Pamusoro mhuri yose yeZimbabwe kumativi manese enyika kwamuri ikokoko. Eka ndozvazvinoita pane vanhuka panotaurwa. Unowatiwo zvino, unowati zvino, ndo mafungira anenge tichingoita mupfungwa dzedu, tinongotaura zvakasiyana siyana. Asi mukutaura imomo mune chokwadi chinenge chirimo. Muono rangu nezvatiri iye zvinezvi muno munyika medu, chimiro chiripo izvezvizvi, ndinoona kuti iye zvinezvi maZimbabweans handifunga kuti kutya kuti vazopinda musiti pamusoro mhuri yose yeZimbabwe kumativi manese enyika kwamuri ikokoko. Eka ndozvazvinoita pane vanhuka panotaurwa. Unowatiwo zvino, unowati zvino, ndo mafungira anenge tichingoita mupfungwa dzedu, tinongotaura zvakasiyana siyana. Asi mukutaura imomo mune chokwadi chinenge chirimo. Muono rangu nezvatiri iye zvinezvi muno munyika medu, chimiro chiripo izvezvizvi, ndinoona kuti iye zvinezvi maZimbabweans handifunga kuti kutya kuti vazopinda mustriti vanzi pindai. Handifunga kuti kutya aiwa, asi kuti zvavave vana veZimbabwe, they are now confused, kunyatsoziva kuti zvatiri kuitiswa izvi ndizvo here kana kuti kwete. Mukuzona nekuti zvinoitika, hatidzokerei kubva kuarmed struggle chaiko, kumashure kuhondoko. Ndofunga mhuri yeZimbabwe yaingobatsirawo muhondo imomo kusvika hondo yawinwa from 1980. Ivo vanhu ivava vasiri kubuda muZimbabwe vaibatsira, asi promise yaive iripo kuvana veZimbabwe yanga iri yekuti tikangopinda chete isusu, aiwa rugare rwauya, tapinda munyika ine huchi nemukaka. Kwazopindwa huchi nemukaka wacho hauna kuzoonekwa kuti wakazoenda nekupi. Tinei taakutosangana nemaproblems futizve ati asingatarisi kuti avepo. Hati mazona. Saka iye zvinezvi kunzi vanzi chibudai zvetinoita izvi, vane doubt nekuti pakambobudwa pana Mugabe paya. Vanhu vabuda, vaMugabe vakabviswa vakaenda, vakafunga kuti apa muzvichadi zvichaita zvakanaka. Vaenda kudaro ndomva kwaiswa varipo president varipo ava. Handi mazona hapana chakachinja, zvinongowo zvimwezvo. Maona manje zvinezvi zvavo hatibudei futi. Saka handizivi kuti kuchabudawo kangani kuti zvinhu zvazvinyatsobuda kuti zvazonyatsotiwo mugwara rakanaka rafamba zvakanaka. Nhau yedu iyi kai ndinoona kuti isusu ngatichiregai kutarisa munhu kuti ndingazoti hatichitarisai kuti nyaya iri papi, chii chinoda kuti chiitwe kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Vari kuedza kuti pano pamwe tikabisa tichiisawo tinofamba tikabisawo, asi chandoda kutaura ndechekuti pasi rino rese vatungamiriri vese vakafanana vese vatungamiriri. Hapana anoda kutaura vanhu vake chokwadi chaicho chokuti zvinhu zvacho zvinyatsofamba. Vese vakafanana. Ndokuona kwandinoita ini. Vanhu vanongo vamwe chete, munhu wani izwi ravo rimwe chete, vanonyeba zvokuti kunyeba chaivo vanoyebera vanhu. Handione paine mutungamiriri anoda vanhu vake kunyeba, nokuti hapana kwatisiri kuona kuri kuchemwa. Vanhu vese vari kuchema kwese kwavari, vachichemedzwa nevatungamiriri vavavo. Mavhoti ese anenge achiitwa kuti ande kumaelection tikozodi, vanhu vanonovhota achitsvaga chinhu chinonzi peace. Peace chete ndo yavari kuda nokugara zvakanaka. Havasi kuti vari kuda leader kana chii, vari kuda peace. Peace yacho sei iri kushaika? Ndiani ari kuita kuti peace isashaike pano pasi pezuva? Ndiani?
pakati pevaruzhinji rwevanhu nematungamiriri ndiani ari kukonzeresa izvozvo. Saka pane zvinoda kuti zviitwe kuti peace ive pano pasi pezuva. Zviripo vamwe tataura zvita kuti taunge vanhu varasa njere kuti zviripo zvinoda kuti zviitwe kuti pano pasi pezuva pave nechinhu chinonzi runyararo. Zvese zvatiri kuitirana kana imo muno muZimbabwe kana kwese kwazviri kuitika hazvina runyararo. Inongo vanhu vari kungourayana pano nepano, wazoti chini wazodai, hazvisi kumbofamba zvakanaka. Vanhu vari kungotemana muri kuzviona manje. Saka asi zvinoita kuti runyararo rwuve pano pasi pezuva, zviripo ndo zviri kunetsa zvacho kuti pangaitwe sei kuti zvichiitwa, but zvinoitwa from the United Nation yagara pasi nevatungamiriri vese nehuman rights, then kubva ipapo ndo pachabva chinhu chinonzi runyararo, peace pano pasi pezuva. Masona ndo zvatinoona isusu kuti ameno kuti zvingaitwe sei. Tashayo rubatsiro rwokuti zvinhu zvacho zvifambe. Hapana patasiya, hapana fanika inini, hapana pandasiya kuti tione kuti chii chinoita kuti runyararo ruve pano pasi pezuva. Mazvona inini ndiri mumwe wevamwe vanhu vakaburitsira GNU iyaiyashi. GNU yakabuda, asi yazobuda kudaro takazongoona zita raVambeki 1 ndo rakabuda. Revamwe vese vakafananawo nekunoko harina kuzobuda. Ndikatora mapepa angu yese eGNU muna 2016 ndikapa the late vaMugabe, ndichifunga kuti munguva vachandidaidzawo kuti ko wakanga waonawo sei apa havana kundidaidza. Right. Ndavapa mapepa pandaiva pamapepa ndakavadaidzira dialogue, mutaure nevamwe, havana kudaidzira dialogue. Ndikabva ipapo ndikanyora tsamba kuna Speaker of Parliament varipo izvi ava vaadvocate vaMudhenda, vaMugabe apa vachiripoka, ndichitizo muZimbabwe ngatidzidzisa vanhu vedu kuti mutungamiriri anenge aripo anobviswa nechisimba, nekuti tikangodaro tatodyara mhodzi yakaipa, nyika yedu haizofa yakagara zvakanaka. Saizvozvo handimona zvazviri kuita, zvichazopera rini? Ende apa nepo tine constitution inotaura iye kuti mutungamiriri anosarudzwa nevanhu through my elections, obviswa nevanhu through my elections. Zvino zvakaitwa pa 2017 zviya handizive kuti muconstitution zvazviri papi. Muri kuzoona manje. Saka takatodyara mhodzi isiri yepo paya patinofanira kutogadziriswa tirege kuramba tichiita zvisina kana nebasa rese so. Mazona manje. Zvino izvezvi kuti tichibvunza kuti zvinofanirwa kuti tichiite zvino muno muZimbabwe kubvisa tungamiriri nechisimba here kana kuti kuite kuma-elections. Ma-elections acho akaenda zvinongonzi abirwazve. Saka vanhu munoda kuti vaite sei? Chizvo zvinofanira kuti zviitwe nevanhu veZimbabwe kuti zvinhu zvinyatsofamba. Kuita ma-elections here kana kuti mutungamiriri topota tichiti patafunga tongoti atibvisei. Hazvona, but zvinokonzeresa manje. Mona. Saka ngatibatsirane tese mufunge hapana anoenda nezvepasi rino. Zvinosara izvi. Chero vari kuzviita achifunga kuti vachaenda nazvo, hapana anoenda nazvo, zvinongosara pano pasi pezuva. Hanzi siya nyika nezvinhu zvayo, kana wakaona ine zvinhu zvayo uwawo zina chauinacho unongosiya futi. Saka kungonetsana ngatitsvake nzira dzinoita kuti runyararo ruvepo, zvoitwa through the United Nation yagara pasi nema-human rights ne-global leadership yese heads of states. Ndo zvandiri kufunga kwandinako, ndo zvandinazvo zvokuti dai taiwana rubatsiro ipapa taingobatsirana zvotofamba munhu wese oto peace. Zvikuru seiwo maleaders acho they are not in peace, nokuti pese pavanenge vari vanenge vakachengetedzwa munotyei, unenge uchityei iwe ndo uri kutungamirira nyika, woda kuti vanhu vanokuchengeta uri kutyaniwa, uri kutya iwe uri kutonga. Saka havana peace, ndo vada kutoti vatange kuita peace first, nokuti isusu veruzhinji kana ndikada kubva ndichienda kwandiri kuenda ndinongoenda, ndina anenge andichengeta, ndinoenda ndega. Asi ivo maleaders yavo havazvikwanise. Why?
mazona. Saka ngatibatsirane tese ipapapa zvinonzi apisa pano pasi pezuva kutanga muno muZimbabwe vamwe tinazo asi tashaya kuti wozvipira kunani. Maona ndakanyora tsamba kuinformation izvezvi muna November 2024 handiti kuna Aniki Mangwana ndichida kuti vandibetserewo patsamba yangu yandakanga ndanyorera kuUnited Nations Secretariat kwandakanga ndanzi naUN Resident Coordinator nyorera ikoko. Ndanyorera ikoko havana kundipindura. Anzwa ndopandakazoti chirega ndinyore kuinformation ndobva ndapa copy foreign affairs ndichifunga kuti vandibetserewo kuti tiite find out kuti tsamba yandakanyorera iyoyo zvakafamba sei. Havana kundipindura kuenda kumahofisi ikoko chokwadi unongodzorwa panhingi pana secretary wacho is either vanokuti nokufonera kana kuti vanonzi vari mumeeting zvanobva zvapera zvakadaro. Mazona manje ndaona zvadaro ndakanyora inini tsamba nechichemo chimwe chete icho chokuti ndibetserwe kuti ndisvike kuUnited Nations. Ndikanyora tsamba muna January 2025 ndikanyorera United States President vaDonald Trump ndichikumbira kuti vandibetserewo kuti ndiendewo nokuti vedu havana kuda kutibetsera. Bufunge sezvine vaDonald Trump ofisi yavo yakatondipindura tsamba yacho ndinayo. Zvino vachitonditaura the same answer yandakataurwa neUN Resident Coordinator kuti nyorera through the UN Secretariat. Handi mazona. Saka tsamba yacho ndinotori nayo so. Mazona. Saka isusu kana tichiti tiri kubatsirana neutungamiri nehurumende inenge iripo tinobatsirana chiita sei naye vanhu weye. Ndatenda.